Nguva yekunamata, moyo unobvawa, touya kuna Jesu, Mponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata, tinokomborerwa. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo. Nguva yekunamata, Tenzi oswedera, ane tsitsi kunzwa vana vachichema. Zvese tinozviisa pamakumbo ake. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata, tinokomborerwa. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo. Nguva yekunamata, apo vanoyedzwa, toisa kuna Tenzi, anobatsira nemoyo wekunzwira, obvisa zvinetso. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata, tinokomborerwa. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo. Panguva yemunamato tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye. Hamuna dambudzo. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata, tinokomborerwa. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata, tinokomborerwa. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo. Makadii zvenyu, vana vaMwari? Tinokuchingamidzai purogiramu yemunamato, imi mauto, masoja aKristu anorwa hondo dzavo nemunamato. Mwari wakudenga ngaatibatsire, atipe faith and confidence yekuti ndikapinda mukati mehondo chero dzandapinda, ndikaenda pamunamato, ndinofanira kuziva kuti zvanaka, Mwari wakugadzirisa. Saka hondo dzedu sevana vaMwari tinodzirwa nemabvi. Ndozvatiri kukurudzirana mukati mepurogiramu ino, kuti Mwari tibatsirei tigone kurwa hondo dzedu nemunamato, tigorwa zvakare hondo dzevamwe nemunamato. Saka chombo chikuru Chehondo yemuKristu munamato, kudaidza Mwari kuti apindire mukati menyaya dzedu. Toda kutenda Mwari vatichengeta mukati mevhiki yadarika. Hakusi kugona kwedu vana vaMwari, asi inyasha dzaMuponesi dzatitungamira kusvikira pano patasvika. But at the same note, tine vhiki yatakatarisa nayo iyi, hatizivi kuti tinopindamo sei, hatigoni kuzvichengetedza. Kumbera kwedu ndekakuti Mwari apindire, atiitire nyasha, atisesedze nokutiperekedza parwendo rwevhiki yatatarisana nayo iyi. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, Mutsvene waIsraeri, Mwari akatendeka, the Lord, the Lord God who is merciful. We are so confident, Mwari, kuti nepresence yenyu yenyu mukati meupenyu hwedu zvinhu zvotifambira zvakanaka. Mwoyo yedu, Mwari, izere nemufaro nemhaka kuti paripo pamakatipunyutsa mukati mevhiki yadarika. Takakukumbirai, Mwari, kuti tichengetedzei mukati mevhiki yatatarisa nayo. Ishe, kudaka mukutendeka kwenyu makatitungamira. Vhiki yatatarisa nayo, Mwari, hatizivi kuti yakatichengeterei, hatizivi kuti inotiigirei, asi Mutsvene waIsraeri, tiisewo ruzhowa rwenyu, mutichengetedze, mutiitire nyasha, mutiperekedze parwendo rwevhiki yatatarisana nayo, mutizarire mikana minyowani nokutipa meso anogona kuona kuti apa ndiMwari wazarura, topinda totora zvikomborero zvenyu mukati mezuva ranhasi. Mwari, titungamirei mukati mepurogiramu iyi, tigone kupinda pamunamato zviri serious, imi Mwari mugopindira mukati menyaya dzedu zviri serious. Nezita raJesu Kristu Muponesi wedu tonamata, amen. Toda kutenda. Hondo yatiri kurwa vana Mwari yanhasi ndeyemichato yakabvungudzwa naSatani, yatingati pachirungu matroubled marriages, kuti vanhu vari kunze vanoona vanhu vagere kuti zvavo, but vari mukati vanoona muine hondo zuva nezuva. Umwe akangoshama muromo, yatoo hondo. Umwe akanoda kungodai. Zvandiri kutaura izvi, vana vaMwari, zvirimo mudzimba. Tinavo vana vaMwari vasingazivi kuti voudzani, ende kuoma kwenyaya yacho, zvakaoma kufukurapwa kuti vasikana, zvamaona kumba kwanguku, taane mwedzi tisingataudzani. Ehe, munoona kuona tese tichivhara gate, tichipinda pamba tovhara madhoo, but hakuna ari kutaura neumwe. Tiri kuti nyaya dzakadaro, Mwari ngaatirwire hondo, aise mufaro mumuchato, muchato unge uri kadenga kadiki. Regai tiverenge mavhesi maviri kuna Genesis nokuna vaEfeso, ndo achatitungamira pamunamato. Genesis 2 vhesi 18 iri kuti, Jehovha Mwari akatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri wakamukwanira. Izano raMwari kuti vari muchato vagare pamwe chete nomufaro, zvokuti even David anototi, tarirai kufadza kwazvo nekunaka kwazvo kana hama dzichigara pamwe chete norugare. Zvino mufaro ndiMapisarema 133 pavhesi ya1 ichidzika nayo. Asi tine michato yekuti vanhu vakachata, munogona kufunga kuti munhu ari kufarira kunoshandira out. This week ari kwaMutare, next week ari kuBulawayo, next week yacho ari kuSouth Africa. Umwe anoti zvoita kunge zvinomufadza kushandira kure nemhuri. Inyaya yekuti muchato wakabvungudzwa newakaipa. Panofanira kurwiwa pamabvi nevanamati kuti mufaro udzokere mumuchato. Saka inzwai vana vaMwari, Bhaibheri riri kuti iro hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Kune vanhu vakaparadzaniswa nokutadza kugara pamwe chete. Zvikonzero zvosiyana, asi muzuva ranhasi tiri kuti sevana vaMwari, Mwari tirwire hondo izvi, muise runyararo. You know, mukati menyika dzatigere, vanostada nyaya dzerunyararo kana kuti nyaya dzepeace, pamwe pacho panotogadzirwa zvombo kuti kuinde kunoiswa runyararo. But izvi zvombo zvatogona kuwana kutenda kwakasimba, vana vaMwari, kuti Mwari, we are gathering faith kuti muise runyararo mumuchato uyu, muise mufaro mumuchato uyu, muise kugarisana kwakanaka mumuchato uyu. Vamwe hakusi kungonyararidzana chete. Tine vamwe izvezvi vane mavanga nemhaka yemichato. Tine vamwe izvezvi vane mazino akashota nemhaka yemichato. Tine vamwe izvezvi vane mbabvu dzakashota nemhaka yemichato. Inzwai Bhaibheri richitsanangura vhesi iyi yatichaverenga kuna vaEfeso 4 vhesi 26. Iri kutiwo vhesi 26 na27 iri kutiwo, tsamwai musingatadzi, zuva ngarirege kuvira muchakatsamwa, musapa dhiabhorosi nzvimbo. Saka Bhaibheri riri kuti zviriko zvinoitika mudzimba dzatigere zvinogona kutitsamwisa nemhaka yekuti michato yakabvongodzwa, matroubled marriages ane kutsamwidzana mukati. Bhaibheri riri kuti zvinoitika zvekuti vangona kutsamwa, asi riri kupa time frame yekuti munhu waMwari matsamwa here for more than 2 days. Bhaibheri riri kuti nguva yamatsamwa yakarebesa. But maa muchizviziva here, vana vaMwari, kuti simba rekubvisa kutsamwa, simba rekurivhesa kutsamwa poiswa mufaro, simba iri harimo matiri chiberekerwo, isimba raMweya Mutsvene. Zvoda kuti Mwari, tine muchato uyu, kune vamwe vakatsamwa mukati memichato kuti sei usina kundiudza izvi tsatachata, wakazondiudzirei after muchato? Bhaibheri riri kuti Mwari ngaabatsire vanhu vake, avape simba rekubvisa kutsamwa. Tiri tose vana vaMwari, yes. Saka munamato wedu mukati memuchato ndeyekuti Mwari, bvisai mhirizhonga, bvisai zhowe zhowe. Kuti utotanga nyaya yacho nhasi, kutongoti pastor vataura pachivhitivhiti kuti matsamwa zvakwana. Saka Bhaibheri riri kuti Mwari achitibatsira, Mwari ngaabvise kutsamwa kuri mukati memichato. Zviriko zvinosiyana, zvakasiyana siyana zvakakonzera kuti zvinokonzera kuti vanhu vatsamwidzane mukati memichato. Asi chatiri kunamatira mukati mezuva ranhasi kuti Mwari, tapudzai nguva yekutsamwa kwevana venyu, isai mufaro wanga usipo, isai kugara zvakanaka mukati memuchato. Vanhu ngavaenjoye marriage. Vamwe kunonoka kubva kubasa, Victor takutopinda iro iri, musafunga kuti anozvida, asi kumba uko kune mutauro iriko. But Bhaibheri riri kuti kana matsamwa, munhu waMwari, matsamwidzana makuseni munhu achibuda kuenda kubasa, pamunodzoka tiketi rekuexpire, rekutsamwa raexpire. Vanhu ngavachitofara kubva ipapo. Saka toda kudedicate vamwe vacho michato yacho imwe yakatoputsika, but Bhaibheri rinoti hakuna zvinoramba, hakuna zvinokona. Ngatiimenshene nyaya iyoyo, tiizivise Mwari nokunyengetera kuti Mwari, tirwire, tirwirei hondo izvi. Munoziva, vanhu vaviri vakatsamwidzana vaine policy yekuti hakuna unopindira panyaya dzedu, zvinoda Mwari woga. Hazvidi councillor, haigoni nyaya iyi. Zvaakuda iye the chief councillor, Mambo Jesu Mikaeri, unosimuka pane nyaya dzinenge dzichinetsa. Saka mukati mezuva ranhasi, maprayer point edu ari kuti kudini? Tiri kuti Mwari, tine michato yakabvongodzwa naSatani. Vamwe vakatsamwidzana vari kugara vese, vamwe vakatsamwidzana havasi kugara vese. Michato yatiri kutaura nezvayo izvi, vatoriko vamwe izvezvi vaakusheya mabedrooms. Hamugoni kuzviziva nokuti zviri kuitika mukati memba yemukati. But tiri kuti Mwari, pindirai mugadzirise nyaya pamichato yakaita sekudai. Muchato ukabatwa naMwari zvine nyasha, kadenga kaduku kekuti vanhu vanogara vachifara nguva dzose, misi yose. Saka inzwai, vana vaMwari, tiri kunamatira kuti Mwari, pindirai mukati memichato. Ende papurogiramu ino zvakare tiri kuti Mwari, reducai madivorce rate. Mwari, dzivisai kuputsika kwemichato, asi isai mufaro usingagoni kuwanikwa nechiberekerwo. Hapana kunofanira kuwanikwa mufaro iwoyo kunze kwekuna Mwari. Vamwe vakatsamwidzana, Mwari ngaatipe mwoyo wekuregerera. Mwari ngaabvise kutsamwa, atiitire nyasha, adzosere mufaro pamuchato wanga waputswa newakaipa. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, Mutsvene waIsraeri, Mwari akatendeka, the Lord God who is might. Chinotifadza Mwari, the weapons of our warfare are not carnal, but they are might through God to the pulling down of strongholds, casting down imagination. Ishe wekudenga, tine michato Mwari ine mastrongholds ekutsamwa, ine mastrongholds eviolence, ine mastrongholds eseparation. O Mutsvene waIsraeri, may you pull down all those strongholds. Muise mufaro mukati memichato, muise kutaudzana mukati memuchato, muise kuronga pamwe chete mukati memichato, muise kuregererana, muise kunzwirana tsitsi. Bvisai kutsamwa, Mutsvene waIsraeri. Kuna vangasagone kugara vese pamwe chete, asi Ishe wekudenga, zviitei Mutsvene waIsraeri. Kana imi Mwari mukati meJerusarema idzva, muchazogona kuti shumba nembudzi nehwai nebere zvigare pamwe chete. Munogona kuzviita pamazuva ano atigere, kuti vanhu vasinganzwanani vatange kunzwanana. Kune vanga vakutoti, shamwari wanyatsozviona, we are not compatible, hatigoni kugara pamwe chete. Asi Ishe wekudenga revhesai, muite nyasha kuti vana venyu vagone kugara pamwe chete nemufaro. Nezita raJesu Kristu Muponesi wetonamata. Amen. Toda kutenda. Saka muchirongwa chino makasununguka kutumira maprayer request enyu atinopota tichiverenga kuno kuti tigone kunamatirana nekusimbisana. Nhamba dzedu dzemaprayer request i 263 775 460 175. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Regai tinamate kuvharira chirongwa chedu. Mabudo ari kumusoro kudakada kutendai mukati mezuva ranhasi nemhaka yekuti matipa mukana wekunamatira michato. Kumbira kwedu Mutsvene waIsraeri, demonstratai simba renyu Mwari rekubringa unity where there is no unity. Mutiitire nyasha sevana venyu, muropafadze michato. Kune vari kufara Mwari, rambai muchiwedzera mufaro. Kune vasanzwanani, gadzirisai pakavhiringika noruoko rwenyu rwenyasha. Nezita raJesu Kristu Muponesi wetonamata. Amen. Mwari kudenga akukomborere, akuitirei zvakanaka. Tosangana next week. Musandipfuure Tenzi, inzwai ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfuure. Muponesi, inzwai ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfuure. Ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kumupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwai ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfuure. Ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapaiwo moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwai ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfuure. Muri tsime rangu Tenzi, zvene upenyu, hakuchina mubatsiri asi imi Jesu. Ndochema. Muponesi, inzwai ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfuure. Muponesi, inzwai ndochema, apo madaidza